At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Kana ndambata nevakadzi vavo iye murume anondarasa pamberi pevakadzi vavo zvokuti ini ndakasvika ndomuti kwewewe dzimwe totombofonera nemagirlfriend yavo baba vobva nditi murume wenyamutamurumenya ari kuno zvafanana kwajojo ndotovatevera paindonovatobhata unosvikawo ndiharasa pamberi pevakadzi vake manje baba iye mukadzi wakwajojo yeyo mumwe musakauya muchishaka pana mazova
auya kutishapa ndikatoaudza ndikaona ari mameseji baba vanoenda kumatengi wapa wandiwo saka baba vakaenda kumatengi 2 times vasingauye nemari vachitozodzoka vakavabeva vanoshanda navo vaibva vadzoka ndindobvunza murume wenyu murume wangu zvaka murume tikamusiya mushanga pane munhu akazondudza akati murume wenyu anogara pabhanda kuna mazori kwajojo vandazoenda kuna adisi vangu abata hazvinetsi mukadzi wanofambidzana ndada sei ndomuziva ivo vanhu vandazovabatira mameseji musi wa 27 December 2022 ndovandavati imi muchifonere mukadzi waitese auye tizivane imi kana muda kurura mukadzi wachituma muda pachena ndobva auya mukadzi akajakata ndobva atandikati muchungure vavo vatamuchungura mukadzi uyu nokundidherera kwavaindita ivava nemukadzi wacho ndikasvika pakurwisana nemukadzi 31 December takatoenda kupolisi ava kuti vateera inini kupolisi kwanga taenda havana kunditeera vakasumuka vakananga kumba kwomukadzi upi iyeyo kune hama dzemukadzi uyu robva anoti ndivakampa mari here robva titeera kupolisi tatakasungwa tese yabva tabhadhara faindi nemukoma womukadzi uyu tese ava baba vakatikoka ndofunga vatadzoka dzanzara dzekuma10 kuma11 obva vati kana musina kubhadhara polisi abatira musina kubhadhara faindi muchazotongwa after chiholidi wakawanda kasata kuichamasikevese anofana kubhadhara chero kwandiri kana kune mukadzi yeye ita bhozi akandishungudza zvakanyanya ndiakandikoenda kupolisi ndodzoka panzvimbo pokuti hanje kumba wotakonde nemukadzi mumwe nindiri kana ndibhadhara inini kana mukadzi yeyo zvakangonjika mamubva rovhingidza vanhu tomfana wada kuexperiment wada kudzidzisa saiwe unoita se mai yako wakuzwa zvakawadzika manje zvemukati zvakawadzika kumberegere mukadzi wako
Umbatreshi, motor umbatreshi. Chaudhary sir. How sir? Yes. Punya. Jauh lah. Wajib. Kristian ziara. Azi. Amai unaweza kunyanyulia mzio. Amleta mzio ambaye sisi kwa. Sasa chekete hapa. Azi. Amai phone yenyewe basi ni mtu na Baik, saya dah buka. Buzi ni dah jadi timur. Asal ini apa? Asal tidak ada. Ya, baru sama. Anda ukur. Atas nama dia kita cakap ada apa? Tapi ini kita ini apa cakap itu tak ada usaha. Aku dah buka nama aku dah buka tu tiga orang. Tu tiga. Mana jalan? Mana buka? Di mana jalan? Mana ni? Anjingnya besar kan, dominan.